Zimbabwe's wheat sector is on a record-breaking path as the nation's top agriculture official took time to celebrate the achievements of one outstanding farmer in Mashonaland Central Province. Honorable Dr. Anxious Jongwe Masuka, the Minister of Lands, Agriculture, Fisheries and Water Rural Development, visited a thriving 30-hectare winter wheat farm projected to yield an impressive 7.4 tons per hectare. Dr. Masuka praised the farmer for following expert advice from maintaining irrigation to timely pest control, especially against the quelea birds, notorious for devastating yields. Tinotenda chose kuti matitendera kuti nditsike vrenyu ukuru hwose minister nevakavamiririra nemi mose. Hayi ndafara kuva pano pataunzwa naTodd. Handiro maimudedzana muri tu kare maimuti Todd iwo waimutani. Oh, wanzi pana Todd naSabina pana. Yeah. Ndo mazoro okuti patakatanga land reform ivo vanga vasati vachitofunga kuti chii chinonzi land reform. Gore rapera patakawirwa nedambudziko rokuti mvura haina kunaya zvakakwana, makateerera zvakataurwa nomukuru wenyika President Idi Mnangagwa vachiti ngatirime gorosi rakawanda. Vanhu vakazamudzira chose, nyika ino ikarima 119,000 hectares. Pana 119,000 hectares tikawana 563,000 metric tons. Isu senyika kana tichingoita gorosi rechingwa namabhanzi tinoda 360,000 hectares, 360,000 tons. Zvinoreva kuti takawana muraudzo wechii 203,000 metric tons dzatakakwanisa kuchiindisa kusocial welfare. Ndosaka makaona vanhu president paya vakambondituma kuti ndaunotaurira vanhu vokuMashonaland Central kumvurwi panapa ainzi umvukwesa apa nana Smith kuti hanzi bikai sadza ramangwanani, mugobika ramasikati, mugozobikazve ramanheru, mubike rakawanda, mugopawo mbwanikiti. Zvikanzi mubike rakawanda mugozopawo vashanya sana Masuka, vapa mumwe nomumwe 7.5 kgs pamwedzi wega wega nyika yose. Vakatodzamara vakuti vana vechikoro ECD kusvika grade 7 4.5 million vapei mukubva muvhuro kusvika chishanu mwana abikirwe sadza aenda kuchikoro. Chivaroverai maoko president vakarongeka. Agribusiness advisors also stressed the need for soil testing before planting, ensuring each crop receives the right nutrients for maximum productivity. Ndoda kukurudzira varimi vedu kuti tisatesa mbeswa dzedu pasi, ngatitorei ivhu redu toona kuti muvhu medu mumbori nechii chirimo. Saka mbeu yacho tikufanira kunge tichiisa iyi iri kuda chii nechii, toziva mbando yefertilizer yekushandisa. Tinotenda mese mauya zvinotipawo manyukunyuku kuti tirambe tichishanda nesimba. Tiri panapa munda unoyu watiri wewheat i32 hectares. Variety inonzi Serena asi iri seed, so takadyara parent seed yatiri kuproducer inenge iri seed wheat, ndiyo iya inozodyarwa yakuita commercial. Saka i32 hectares iri pano. Fertilization program yedu takaisa 400 kgs dze 62323 which is the cereal blend. Ivhu redu iri imasendi loam soils ndere tobacco. Benefit yatakawana muno ndeye kuti gore rapera tatakaisa forage, saka vamwe nemaresidual fertilizers imomo patakadyara wheat yedu. Saka zvakatibatsira kuti tikwanise kuwana a good establishment neroot system yakanaka. Ndokubva taisa a split application yemaurea 46% nitrogen 200 kgs per hectare soon after the hardening period. Patakatanga kuidira mvura takabva taisa 200 kgs per hectare, followed up by another 200 kgs per hectare just at booting.
ndopatakaapplya ndiyo yari muri kuona. So soon after that takazoisa calcium nitrate 100 kgs just to settle nekusupplementa nitrogen yedu because ivhu redu rinolicha zvakanyanyisa. So masplit applications aya taimaitira kuti ivhu redu harina kusimba sterek, saka newatering yatinenge tichiita inolicha, ndosaka takaita masplit applications iwayo. In terms of herbicides, takashandisa glyphosate at planting. Kudyara takashandisa Vicon, hatina seed drill, saka takaita yekubroadcast at a rate of 130 kgs per hectare. Tikashandisa for herbicide takashandisa glyphosate, and then pama broadleaves after germination takazoshandisa MCPA nedicamba, ndiyo yakabva yasuppressa broadleaves ese. Insecticides takatanga kuspraya takatanga kuspraya Mark 10 patakatanga kuona zvairuma because semunda waiva nefodya unenge uchiita zvimakonyekonye, so takaspraya Mark 10 iko zvinezvi takaripita that same application iyoyo, but takabva taaplya neshavit kuitirawo rust iyaya nemildew inozowanika. Tichadzokorora futi third application takutageta makonye aya anozouya normally at the late maturity stage yewheat. So iyoyo application tichaita after that. In terms of goho redu estimates takatarisira maybe between 6.5 to 7. Inyaya yekungoti chete ivhu redu harina kusimba, asi otherwise deriri ivhu riya rine maclay soils neestablishment rapa taitarisira zvokuma 8-9, but zvisinei tokutarisira 7 this year. Ndingangoti muchidimu ndo marimiro atakaita crop yedu. Toda kutenda Honorable Minister, tinogara chikuona paTV iri nyaya kusapota winter cropping, kunyanya iri nyaya yemagetsi. Gore neri there was a very big improvement. Ndosaka muchiona wheat yedu yakaita zvakanaka. Gore rapera tanga tinayo taisimborima zvema 50 hectares, but takapedzisira takudzoka kumashure nenyaya yemagetsi. Gore rapera takastruggle sterek, especially during the grain feeding. Magetsi achienda tichiita 3 days kuti tikomplete cycle, saka takapedzisira takudzika hectarage yedu kuitira kuti tikwanise kutenderera panzvimbo 1 tichingoona mamiranga akaita sezvo. Saka toda kutendai zvikuru Minister nekushanda muchitisapota. Ndingangoti ndo mamiriro atakaita. Mamwe maoperation atinawo pano, ndinofunga manzwa tichitaura tinoita fodya panapa. Gore rapera tanga tine 55 hectares, gore nero takawedzera kuti tibatsire province nedistrict kumahectares ematargets avanenge vainawo. Saka gore rino takawedzera kubva pa55 kuenda pa80. Ndo seedbed yamaona iyo ivariety inonzi 76. Variety iyoyo ine mayields akanaka, inoshandikawo nayo zvakanaka, haina pressure yakanyanya sterek. Kunze kwefodya tinoitawo zvekare seed maize. Seed maize tinoita 50 hectares. Kune vapfuura nekuku maona chibage chedu chakaungana muyard, tiri kutochigredha iye zvino tiri kuita cob sorting, preparing to shell and bag. Iyi variety inonzi 719 SC719 yeSeedco. Saka tinge tapedza tobhega, vakaita magenetic test avo, everything was fine. Vakatesta magerminations, everything was fine. Saka yangomirira kuti tishele tobva tabhega takuendesa uno process. Kunze kweseed maize zvekare tinoitawo seed sugar beans 40 hectares. Vauya nekuku zvekare maona munda wanga uri apa, takabva kutokohwa izvezvi takatopura, hatisati tagredha. Asi tinotarisira kunge tiine tons anosvika kuma 70 sugar beans dziri seed. Inoita taura kuti seed wheat, tunoita seed sugar beans neseed maize zvekare. Tunozoitawo zvekare commercial maize paside, asi nekuda kwemalimitations eminda yedu kuti hatizokwanisa kuita commercial maize yakawanda nekuda kweseed maize, tinozolimita normally to 20 hectares. Ndingangoti ndizvozvo Honorable Minister. Hatina livestock, hatina land yekuti tikwanise kunge tichiita.
total area yatinoshandisa panapa inosvika 210 hectares. Tine varimi vatinoshandidzana navo vatinoita majv navo vanokwana kuita vana, so mwe nomwe ane about 50 hectares dziri papo. So uno munda unoyo umwe uri apo, umwe uri kumusoroko, uzoita umwe uri apa. Yese minda iyoyo tinenge tine majv arrangements atinoita kuti tikwanise kunge tichiwana hectare yakati wandei, saka hatina livestock. But farming has its challenges. Many local farmers have lost wheat to delays in harvesting, a problem the government is now tackling head on. Iwo munda uno wakarimwa nemurume wakatisiya. Akanga ano wheat pese munda wake wese unokusvikawo. Inoondaibva kundino 67 hectares dzakarasika nekuda kweharvesta. Dzakataika chaiko 67 dzangu. Murume kana ndisikakanganisa anga ari kuma 40 something wemunda uno akarasikirwa gorapera akwete makore makore ini ndakarasikirwa ne 67 murume uno akarasikirwa ne 40 something nekuda kweharvester comrade minister tane maharvester akaizvino ku atina still anokachinetso ndingati counterpart wangu gore rapera akada kuniwa futi iloro dambudziko combined ndiro dambudziko ratinaro mudunhu muno iye ni pachangu ndakatozofeila kuchiita which nekuda kweharvester. Chitokomere mune macombine harvesters amangani muprovince wemekanizimu ari kuti musoja wangu wemaharvester ndaunomira bhazi ndiwo uri kuti goroso ravanhu riri nayo pamusoro rakudzoka unomuziva iro ndo nhubu yacho iyo unomuziva tinomuziva apo naapo but hazi ndiwo namacombine ndiwo anenge achiona kualoketa anoziva kuti macombine ari kupi muprovince mose dambudziko iroro reharvester taura toitauriri nezvemaharvester so far mumazoe district muno tine 8 combine harvesters dzakaaloketwa 5 dzakaaloketwa neAFC and then the other 3 dzakaaloketwa nemaprivate sectors matibhiri nepera namaurikira. Saka there will be an improvement. Kana tarima kudai, we must secure the harvest. Tine macombine harvesters akataurwa napresident vedu napresident Lukashenko Belarus. Asvika macombine harvesters mangani 27 anofana kuasvika tine 80 macombine harvesters ari kuuya before November additional. Currently the whole country has 303 combine harvesters, 286 are operational. But musakanganwa kuti 2017 tatine kuma 150. That was where the problem is. Ndosaka chida kutenga macombine harvesters. The ideal number of combine harvesters for the country must get to 600. But tikakwanisa kuita izvo zvatikuita every year, we will be there. But chakunodikwa izvino is better coordination. Better coordination by government. Vachicoordinata vanhu vane macombine harvesters vegovernment AFC ADA and vozocoordinata vanhu maprivate sector kuti vaite zvatakaita isusu patinoti maenablers aya tine vanhu vekuti mechanization group yokuti vanofana kuita chiwhatsapp group chavo kuziva kuti macombine harvester inofana yapapa ichaenda apa ichaenda apa ichaenda chingodero. But pane macombine harvesters okuti kana mafarmers ane capacity vanofana kukwanisa kutenga voga macombine harvesters ivo toita kuziva kuti around ndi anenge ane combine harvester asi anokwanisa kuzochekerawo vamwe chingodero. Saka ndinourombo kuti pane gorosi rakarashika kuti kana ratongorimwa riwane mukana wokuti risvike kumatura rigokwanisa kutachingwa mabhanzi kana kufidha vanhu. Ndozvotoida kuti tiite izvo. Pane chimwe futi paharvester ndopandakamira chite pane ngozi hombe pechipiri izvozvi chiri munomu ichi chinofanira kureruka kusvika kumafamasi. Tikanga tino chokudiridzisa chakafanana nochichi kwete zvemapaipi zviye tinenge tamuka nyika yedu inomuka izvozvo tinotenda. Very good.
This push comes as Zimbabwe targets a massive 120,000 hectares of winter wheat in 2025, aiming for a record of 600,000 tons from the 34,000 hectares planted in 2018. The country is now self-sufficient in wheat production and is set to export surplus to regional markets, a major milestone for food security. Government support has been critical, from the Presidential Input Scheme providing seeds and fertilizers to allocating extra megawatts for irrigation and ensuring uninterrupted power supply to wheat growing clusters. Minister Masuka urged farmers without resources to partner with those who do under the watchful eye of the ministry. Vanorota ukarota vhuiri richidzokera kuna Vandemero mukaupise machira. Vhuiri rava nevene varo, ndochokwadi icho. vene varo vava nevhu ravo varidzi. Zviviri izvi hazvichapatsanugwi futi. Asi ezvino land reform, ezvino vhu rose rataida kupa zhinji takapa, takutongogadzirisa kuti varungu vose vataida kutorera takatorera, vakasara vashoma runo nepapo nepapo nyika yose 309 ndo vatakati ava togarisana navo. Ivavo musainda pamapurazi ivavo ndo vatakati toda kugara navo. Ivavo pazviuru zvina takasarirwa nemazana 3 nemapfumbamwe ndo togarisana navo. Ezvino taakugadzirisa pachedu kuti unochanzwa kuti pamwe musi wanzi watorerwa offer letter wadai, takataura isu kuti vana mukoma war veterans haatorerwi munda. Makazvinzwa? Saka war veterans musabva pamunda nokuda kwokuti mwana wokulenzi auya kuti ndoda kutora munda. Munoti kana pauya munhu welenzi akati ndatumwa kuti ndiuye kuona munda wenyu kuti timugure mota, aiwa ndakamiririrwa nalenzi ofisa wangu anonzi Masuka, regedza timufonere yeye tinzwe kuti arashika pano. President vakati vanhu vane A1 permit, munhu ane A2 offer letter, munhu ane 99 year lease, munhu wese akupuwa title deed. Mazvizvisa matitle deeds angana naVandemerwe aya vachiti hatindi, isiwo mapepa iwayo tava nawo. Munhu wese ngaanotora title deed. Kana pasina kuitwa survey, moitirwa masurvey emapurazi A1 ne-A2 mukuno kuMashonaland Central. President otarisira kuti vanenge vari kuno vhiki inoteera museri vachiparura chirongwa chema A1. Zvirongwa zvizhinji zvataita sehurumende zvematractor, kuna matractor akawanda chaizvo anobva kuBelarus, anobva kuAmerica eJohn Deere, anobva eFord New Holland Netherlands. Atine zvirongwa etoti Mechanization Development Alliance. Zvino kuna matractor zviuru 3,000 ari mugungwa ari kubva kuBelarus, anoti varimi vanoda havo ngavagadzirire, voenda kuAFC, voenda kuCBZ, NMB, POSB, vonobhadhara chikamu chinonzi 15%. Zvimwe izvi vozobhadhara pamakore 3 anotevera pavanenge vachiendesa gorosi, pavanenge vachiendesa zvirimwa zvavo. Ndo zvatinoita ikoko kuBain New Holland. Tiri kutsvaga vamwe vematractor kuti vakwanise kutibatsira. Vemadiridziro aya macenter pivots, musi wa5 July gore rapera, president vakati handina kunyatsofara nemafambiro atiri kuita kutite madiridziro nokuda kwokuti ezvino kune inonzi climate change. Manayire akuita mvura ezvino asiyana nemamunayire aita mvura kare. Saka tinofanira kuti tivandudze madiridziro, tiwedzere madiridziro kuti chero kusina kunaya tinokwanisa kurima zvinogutsa nyika. Hati makazvinzwa? Saka tine inonzi Irrigation Development Alliance, unova mubatanidzwa wemakambani akazvimirira nehurumende, vatakati huyai mutibetsere kuti tiite madiridziro. Tava nemakambani ezvino 3 auya. Tine kambani inonzi Munda Wedu Padstock, vanoda kuita 12,500 hectares. Tine kambani inonzi Valley Center Pivot,
vanoda kuita 23,500. Tine kambani yemaka vanoda kuita 20,000. Ndo vatabatana nava. Vokutanga munda wedu nevhali vanoita kumapuraza akaita seanaya ma A2 vachibatana kusumudza kuenda mberi chaizvo. Saka muchataurirwa pamberi apa kuti varimi vanoenda kumabhengi sei kunotora zvikwereti. Kare hurumende ndo taipa inonzi pachirungu default guarantee, kuti munda wedu inda unopa hako todhu irrigation mutema hongu, hausati wamujaira nokuti haasati amborima, haikwanisa kurima nokuda kwokuti nyika yanga inodzvanyiriri, asi ezvino waakwanisa kurima. Isu sehurumende taakuita guarantee kuti uchakubhadhara. Ndo hataa tichiita nguva yose kuti mukwanise kupuwa madiridziro, kuti mukwanise kupuwa matractor. Asi ezvino unokwanisa kungoenda woga netitle deed yako kana kungoenda pachirongwa ichochi chataa chingoita kare. Saka pachabudiswa urongwa ihwohwo mese munotora. Tinoda kuti madiridziro avandudzwe. Taa tichifungidzira kuti isusu tinokwanisa kuita 18,000 hectares tisati tabata muna November kuti tikwanise kuwedzera madiridziro mabarwe nezvimwe zvirimwa zvakadero patinoenda pakunaya kwemvura. Saka izvozvo zvose izvi zvanga zvangotarisana nema A2. President vakazoti aiwa kuiwo ma-A1 ma-A2 i23,500 nyika yose, ma-A1 i360,000. Zvikanzi asi ava mavasiya. Saka president musi wa25 August uri musi womuvhuro vanenge vari kuno kumazowe vachiparura chirongwa chakanangana nema-A1 kuti munongouya muvanzwa vachitaura kuti hakuna munhu ari pamunda unonzi A1 anofana kusara nourongwa hwavanahwo hwamadiridziro nezvimwe zvakawanda. Saka izvozvo vanhu vari pama-A1 ndo zvichaitwa izvi. Mwaka wegore rino wegorosiri takanga tapuwa chiga napresident chokuti tiite 120,000 mahekta. Gore rapera takapuwa 120,000 tikafoira tikakwanisa kuita 119,000. Kuministry kwedu kana ukanzi masvomu 10 ukagona mapfumbamwe unobuda muministry nokuti wakoniwa. Asi ukanzi masvomu 10 iwo kanoti ticha mandipa 10 asi ndanotsvaga hangu 2 ndiwo unogara woita 12. Mazvinzwa? Ndo zvatinoda kuita kuti tivandudze. Saka mwaka uno takapuwa 120,000. Kuno Mashonaland Central mukapuwa 27,000 kuti ndo munokwanisa kuita. Ino maita 27,910 mahectares kudarika zvamakataurirwa napresident. Zvino maakungokundwa neMashonaland West. Mashonaland West takavapa chiga che34,000 nezuro tatiri kuMashonaland West 34,500. Asi Mashonaland Central iri kuswedera zvokuti tinofunga kuti gore rinouya munenge mapedo. Gore rapera Mashonaland West ndio yakaita number 1 kumaprovince, ndio yakaitazve number 1 matunhu vanorima. Kwazvimba uko vakaita 15,000 hectares gore rapera. Gore rino Mashonaland Central matora mukombe wedunhu nokuti mazowe yakwanisa kuita 16,000 nomuraudzo. Saka zvirambe zvakadero muchingoti kana president vati ngatiite zvakati tobatana tose toziva kuti ndo zvatinoita. Tine zvikwanisiro zviri kuitwa nenyika kuti varimi kurima rive business. Chimwe chacho chatambotaura pano ndizvo kuti zvemacombine harvester. Macombine harvester anodikwa haakawanda, asi ngatitarise kwatinobva. Muna 2017 2018
tatine macombine harvesters anoita 158 ezvino tina macombine harvesters anoita 303 uye tine 80 ari kuuya november usati wabatwa. Zvinoreva kuti tiri kuita chaizvo chaizvo zvatinokwanisa, ndosaka takwanisa kuita gorosi rakawanda sezvizvi. President Second Republic isati yauya taikwanisa kungorima isu gorosi Zimbabwe yose taikwanisa kuti panopera mwedzi miviri tototarisana. Ima musingazvioni nokuti taitenga gorosi kuUkraine, taitenga gorosi kuRussia, taitenga gorosi kuCanada, taitenga gorosi kuGermany. Zvino takuda kutotengesa gorosi kuMozambique, kuZambia, kuTanzania nevamwewo, nokuda kwokuti tava kurima gorosi rinotikwanira richiti hano muraudzo. Ndokurongeka kwataita ezvino. Be thankful. He also challenged the Grain Marketing Board to think creatively, suggesting a state-of-the-art business complex where farmers' produce can be sold directly to consumers. With strategic planning, modern equipment, and dedicated farmers, Zimbabwe's wheat story is one of resilience, growth, and national pride. Reporting for Pahasha TV, I'm Alphonse Manyara in Mvurwi.